The former ZANU-PF activist Musengezi Saibet, who challenged the President Emmerson Mnangagwa as ascent to power in court, was arrested and taken into custody a short while ago. Sana pina mashoko anobudanyira panapa pamwe mavideos otoenda pa social media. Tiona kuti aiwa this individual ari kuonekwa nene muri kuti Saibet Musengezi anobatiwa aiwa nema security forces. Anozivikanwa kunzi aiwa akambosaiza mutungamiri wenyika aiwa during his ascension to power. Don't subscribe or like on the bell. Team now news zimbabwe.com anoposta mapictures mavideos amuri kuona kudanyira chiti. Former ZANU-PF activist Saibet Musengezi, who previously contested President Emmerson Mnangagwa's rise to power in court, has been arrested at the Harare Media Center shortly after two individuals posing as vendors interrupted his press conference and seized his speech before he could deliver it. Mashoko aiwa chitiko chakashamisa yesterday chakashamisa vanhu panapa. Mashoko anyatsokuonekwa kunzi panguva ino aiwa munyika yeZimbabwe chakabvodoka the ruling party ZANU-PF. Tiona chaos yakadai ichiramba ichiitika panguva ino yatiri kuona kuti aiwa the people who are surrounding the president aiwa vari kuva vachidefenda mutungamiri wenyika in all the dimensions, vachida kumeka sure kuti haafesi aiwa any resistance, kuti varambe vachiuza mutungamiri wenyika. Ari kuonekwa kunzi panguva ino aiwa he must go and rest. Noda kuti number 1 aiwa mutungamiri wenyika akurawo pamwechete ma-allegations anodaita wana Bomushogeza achinzi aiwa is incapacitated panguva ino ane an illness iri kunzi iyo inonzi vascular dementia. Mashoko ari kuonekwa panapa tiona kuti vachiramba vachiintensifya pane mavoices ese ari kuenda against mutungamiri wenyika. Zvinozoratidza kuti these guys aiwa they are power hungry, vachiri kuda kumbomora nekuda kuita mamwe ma-illegal dealings. Tiudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu dzemafungiro enyu. Subscribe or like, on the bell icon.